Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka. Vedare regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchangonditi Peshi, not a real name, uye zvekare ndiri mukadzi, ndine makore 34 years ekuberekwa. Panewo zvakaitwa naamai vangu izvo zviri kuzokonzeresa kuti ndige ndichizosangana nematambudziko akasiyana-siyana mukati mekurarama kwangu. Ndangotiwo ndinge ndichiuyawo panapa padare renyu mukomanashe, zvimwe kuda kana ndikareurura ndinokwanisa kuzobetserwawo nemhuri yeZimbabwe. Yanguwo nyaya mukoma yakamira sekudai, saka iniwo ndakazvarirwawo mumhuri yainge iine barika. Baba vangu vainge vaine madzimai avo matatu, vainge vachimada zvakafanana, treating them right, but mukukurawo kwedu taingoti my mom is the best, my mom is the best, ndivo vanodiwa kudarika vamwe vakadzi vose vababa, because of the love and the affection that my dad used to give my mom. Little did we know kuti mama vangu vaitovawo munhu wekutoti vaitoshandisawo mbinjiri mukoma, tisingatozvizivi kuti amai ivowo vari kutosimbisawo rudo rwavo nababa vedu, vachienda mudzin'anga vachiita sei. Even at that time apo baba pavakazotanga kurwara, tainge tichiriwo vana vadiki tisati kana tava nezvatainge tichinzwisisa. So what was happening in the background was that vabereki vedu, like vana amai guru, vainge vava kurwira zvino iyo imba yababa, because my dad, he had other 2 houses kwainge kuchigara vamwe vana amai guru, then there was another house kwatainge tichigarawo at that same time. Saka amai guru vakuru vainge vachiti aiwaka hazviite kuti mukadzi mudiki ndiye anogara kumansion, isusu tonzi tinge tichigara kumalocation, hazviko izvozvo. But my dad vainge vachida amai vangu zvakanyanyisa, uye zvikare vachishandisirwa mushonga naamai. Hakuna kana ainge achimbofungidzira kuti amai vangu vainge vachitoshandisa mishonga apa. Vainge vatori mwana wemufundisi, like gogo nasekuru vese vari vaviri vainge vari mapastors, so no one ever thought kuti mwana wamufundisi angazotanga kuenda kun'anga achiita sei. So vabereki vangu mukomanashe vaidanana zvavo zvainge zvichinwisa mvura. Baba vakati vorwara, ndipo pavakabva vachizoti amai, ndanzi nababa venyu tikufanira kuti tinge tichichinja mapepa emba, mazvinzwa vana vangu, maita Lucky, baba venyu vari kuda kukusiyirai ino imba hombe. So vakabva vachizoenda kucity council, vakatanga kufambira nyaya dzacho vachienda kumalawyers, but isu hapana kana chatainge tichimboziva nekunzwisisa, since we were still very young. Baba vangu mukoma vairwara, munoziva kuti vaishingirira kuti vachirwara kudaro vaibva vaenda namama vachidhiraivha vachikosora kani. Baba vaiti kana vakatanga kukosora vanenge vachikosora ropa. My dad waited until he could sign those final documents. That was when he passed away. Vakangomuka vakafa, but we all knew kuti this was inevitable. One day he was going to pass away because of the way that he was really sick. After my dad had passed away, vanhu ndopa vakazofind out kuti vainge vatochinjisa matitle deeds apa. He never left any will. Vanhu vakatanga kunetsana zvekuti nanhasi uno mukoma nema half sisters angu atitombowirirane zvachose, and the brothers as well, because of what my mom did. So recently that was when I found out kuti ivo amai vangu kudiwa kwavainge vachiitwa nababa, it was not just your natural love, but there was something that was hidden that my mom was doing. So nerimwe zuva mama, like I don't know, it's like vakangofungidzira kuti maybe nguva yavo yekufa yainge yakwana here. She was on her deathbed. Mama vangu vakamborwara a couple of years ago. So ndakabva ndazoenda ndikanovaona ndikati, nai mama, kuchiko mafungeiko nai mama, what is going on? Mada kundisiya here ndisati ndaitawo mwana? Handiti munhu ndiye anotanga aonawo mwana wemwana wake here?
because up to today handina kana mwana mukoma. So mama vakabva vatanga kuchema, ndikati nai mama, ko muri kuchemeiko? Vakabva vanditi mwanangu, you have to forgive me. Ndikati ko maiteiko nai mama? Because as far as I know, you are the best mom ever. Vakabva vatanga kuchema vachiti no, I am the worst mom like in the entire world. Ndikati what is taking place, you need to tell me. So ndipo pavakazonditi mwana wangu, pane zvimwe zvinhu zvandakaenda ndikanosiya musango. Ndikati nai mama, what do you mean kana muchiti mune zvinhu zvamakaenda mukanosiya musango? So my mom was like, apo pandakatanga kufambidzana natete vako ndo pandakabva ndazofind out kuti even though your dad wanted me to become the third wife, but he did not really love me. It was almost like a secret love that resulted with my mom falling pregnant for my dad. So left with no choice, because baba vangu vainge vakati havadi kuzochengeta vana vemusango, vanenge vachida kuti vana vose vange vachizongova panzvimbo imwe chete. That was when he decided kuti it was far much better for him to take my mom. Then that was what happened. My mom was accepted into the family because vana maiguru vangu vose vari vaviri, they also came from that same background, kuchechi kwavo zvinotendedzwa. So even though my mom was accepted, but ivo vakabva vati kwandiri, for the fact yekuti baba vako vakandiudza kuti this was not what he wanted, vainge vasingadi madzimai matatu, vainge vachingoda maviri, and it was a mistake. Zvinova zvakazorwadza amai. Mushure mekunge amai vangu varwadziwa nezvose izvo zvainge zvataurwa nababa, vakabva vachizosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachitoita rudo rwekutengera, vachiendawo mudzin'anga vachibetserwa. Saka ivo vanoti pavakazoenda kun'anga vakabva vachizonzi kana ukazobereka mwana wako musikana, nditiwe uri kuti uri kuda mufaro pari zvino. Amai vangu vainge vasingazivi kuti what was the meaning of that, kuti mufaro waizvezvi. Vakabva vazogamuchira vakapiwa imwe mbiya, vakabva vanzi mbiya iyi nedzimwe bhinzi dzainge dzirimo vaifanira kuzoenda musango, vobva vanochera gomba, vobva vafushira, vobva vazoisa zai. Izvi zvaizokonzeresa kuti vange vachizova nemufaro for the rest of her life. Ndikati saka zvakaipeiko nai mama? Handiti you were trying to fight so that we can have a better life? Vakabva vanditi ipapo pacho ndakabva ndachizonzi kana inini ndada mufaro, zvinoreva kuti mwana musikana wandainge ndichazozvara, mwana iyeye achazoshaya mufaro kweupenyu hwake hwose. Then that was when I knew kuti mama vangu ivo zvavakaita ndezvekuti vachinofushirawo mbiya iyoyo nemazai nezvose zvavakafushira. It was a way yekunditorera inini zvibereko zvechibereko changu, so that ndisazombofa ndakaitawo mufaro mukoma mukati mekurarama kwangu. Ndiri pano mukoma nashe ndiri kutsvakawo help kubvawo kumhuri yeZimbabwe. First of all, I really want to confront my mom, but the reason as to why I have not been confronting her, it is simply because amai vangu vane problem yechirwere chemoyo. Saka ndinotya kuti kana ndikaita sekunge ndanetsana navo, she can even have a heart attack. That is what we were told by the doctors, kuti my mom, she is a high risk case. Havatotendedzwe kuti vange vachifara zvakapfurikidza, uye zvekare havatotendedzwe kuti vange vachitsamwa zvekare. All of this can affect her, obva vatoita heart attack. I love my mom, but this is what she did to me. I don't know, should I hate her? Should I love her? As we are speaking right now, I am in the middle of nowhere. Ndinoti kana ndakatarisa upenyu hwangu ndinonyatsokuona kuti hakuna kana kwandiri kuenda. Nezera rangu ndinoona sekunge zvatoramba ini. Ndichazokwanisawo kuita mwana here mukati mekurarama kwangu? Ndianiko murume achandidawo ndisingakwanisi kuzomupa mwana? When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Do I confront my mom? Do I tell vamwe vana amai guru kuti izvi ndo zvakaitika, so that
I can fix the relationship that has been broken down between my moms. 3 of them, I love them so much. Like vamwe vana amaiguru vangu avo avatomborina kana moyo wakashata, vatoriwo vanhu vatori nemwoyo yakanaka, but simply because pane zvakazoitwawo naamai vangu zvakazokonzeresa, yet she was the third wife who was supposed to show respect and to be thankful for being accepted into the family, but she wanted more. Mukoma, please help me out. I'm really stressed out, especially panyaya iyi yekushaya mwana. Ndinoti kana ndikaona vamwe vakaposta vana vavo pamastatuses ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza. Kutaura kudai so mukoma, handitomborina kana vanhu vakawanda vandinotaura navo pawhatsapp. Rather what I do is that kana ndichitaura nemunhu ndinodelita macontacts emunhu iyeye. Izvi ndinenge ndichizviitira kuti kana munhu uyu iye paanenge aisa mastatuses ake ndisazokwanisa kuona mastatus ake, because wanguwo mwoyo unenge worwadza zvino kuti saka ndichatofa here ndisina mwana. Please tell me when you post my story. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi should I confront my mom or ndoita sei apa mama ivo vanorwara nechirwere chemwoyo. So sad. Let us try to speak with her in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume vezvikare ndine makore 32 years kuberekwa. Mukoma nashi ininiwo ndinoitawo zveuber, bolt zvekare neinDrive. Ndo zvinotondiraramisawo nemhuri yangu. So pane umwe musikana uyo anobvawo kuzimu. Musikana uyu akanaka chaizvo. So the first time that she requested an Uber, ndakaenda ndikanomupick up. Along the way, that was when I received a phone call ndokubva ndatanga kutaura zvangu namadam. After that akabva ati woko munobva muzimu, zvamunoita sekunge munhu wemunomu. We spoke, akabva anditi, you know what, it is far much better that I get your number so that each and every time when I just want to do an inDrive kana kubuka Uber, then I'll just call you, then you can come, then I will book. Ndakabva ndati iripo. So that was when we spoke pai takazongoramba tongotaura. Saka musikana uyu kutaura chokwadi mukoma, iye neni takazosvika pakurara tose. Tava ne 3 times kubva zvatakarara tose mumotikari. But manje mukoma nachinyaya iripo ndeyekuti musikana uyu iyewo anotoita izvozvizvi zvema-rituals. Why am I saying that? Like usually when I pick her up at her place, ndinoenda naye munzvimbo dzimwe dzekuti unyatsokuona kuti kunogara vanhu vane mari dzavo. So one day I asked her ndikati, but sister ndichimbondiudzai kuti munoita basa rei? Akabva angoseka zvake. When she was dropping off akabva ati iwe ndibatsirewo kama groceries angu akawanda. Ndokubva ndazoenda naye mumba make, and when we got into her room, that was when we slept together. Kubva ipapo mukoma, that was when she started opening up with me. Akazonditi sha, unozviziva here kuti industry iyi yandiri yokuita zveuescort uchinorara nevamwe varume vekuti unenge usingatombovazivi kunyange vaine mari dzavo, but it is like scary sha. Saka ndine vamwe madzimai vanondibatsira. Ndokubva anditi haatendedzwe kuti ange achiita more than 2 days asina kuita minamato. Ndikati zvakanaka wani, kunamata kwakanaka. Akabva anditi kuita munamato wacho ndinotoda ndichitobatsirwa nemunhurume. Ndikati munhurume uyu anokubatsira sei? Akabva anditi uya, let us try it out, I'm going to show you. Saka tainge tichangobva zvekare mukusikabonde, so I had to rest a little bit. Then ndakazoti ndawana energy, ndopa akabva azoti kuti zvinge zvichitoita zvinotoda kuti tiite bonde racho totanga taita bonde tisina kushandisirana dziviriro. Hanzi kana tava halfway through obva wachizopfeka protector. Takabva taita saizvozvo, takaita kanguva
tichirara tose pasina kushandisirana tseverero. Ndokubva achizoti it's enough, chipfeka zvako. Ndakabva ndachizotora protector riya ndokubva ndazopfeka, handina kana kumboita nguva ndokubva ndapedza. Immediately mukoma akabva atosimuka paya akabva ati usaribvisa, ndokubva azopfugama pasi pemubhedha. Akabva azotora kamwe kahari kainge kari kadiki diki, ndokubva azotora bhaibheri nekendle. Akabva achizobatidza kendle rariya ndokubva ati ngatipfugamei. Apa bhaibheri rainge riri pakati uye zvakare takaisa kahari kaikai pamusoro pebhaibheri. Akabva achizobata sikarudzi yangu ndokubva anditarisa akati ngatitarisanei, achinyemwerera zvekuti ndakatanga kutonzwa mafeelings akanyanyisa. Mukoma muupenyu hwangu hwose kubva zvandakatanga kuziva chinonzi munhukadzi ndainge ndisati ndakamborasawo mbeu, ndisina kuita bonde nemunhukadzi, kungobatwa chete ndakabva ndarasa mbeu. Akati aona kuti ndainge ndapamha zvekare kurasa mbeu ndobva aseka zvake. Akabva achizobvisa protector riya akaribvisa mukoma ndokubva achizotanga kusvina urume hwose huya hwainge hurimo muprotector muya uchinowiramo mukahari ikako. Apedza kudaro mukoma ndopa akabva azodzima kendle riya akabva ati ngatinamatei. Takanamata mukoma ndokubva adzorera zvinhu zviya pasi pemubhedha akabva ati nhasi hakuna kwaunoenda. Ndakazotoitawo zvenharo ndikati I am married. Akabva azondipa mari, saka iye anondipa mari pose pandinorara naye, ari kuti zvose izvi anozviitira for protection, saka ndiri kutomubatsirawo. And zvechokwadi akatondiudza kuti iye haatombondidi, haana kana feeling nene because I am not a type. Anofambidzana nemhene, varume vane mari, mbinga dzemuno muJoburg ndo dzaanodanana nadzo idzodzo. Saka hanzi mhiko idzo dzandinomubatsira kuita ndo dzinoita kuti mbinga dzacho kana ainadzo, kunyange zvikanzi mbinga yacho inenge yakaromba, isazomukuvadza. Mukomana should I continue doing this? Ndinoti kana ndikazvitarisa, kana ndikamutarisa, I can see kuti I don't even deserve to sleep with him. So I feel like she is doing me a great favor. Kana mukatora confession iyi mukaisawo pasocial media, musazoisa kuchirungu please, ndapota. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Mukoma zvamafunga kuzvitengesa upenyu hwenyu ndokunonzi kuda zvakachipa kuita kunge honye, izvozvo zvamuri kuita. Anyway, let us try to speak with him in the comment section.